kwa sisi wa mtambo. Parai. Sasa wewe ndio wewe. Wewe umere kana kuira kwa umere kwa. Afuma ya wewe. Wewe umere kana kuira. Oh, kweli. Fuma ilipo. Oh, kweli. Bimura, oh, kana kusema. Wewe ndio fuma yao. Fuma ya wati. Sasa ukutana anga hivi. Hayo ndio Fuma ya wati. Ara fuma. Atezara wako kumanga bila kutune fuma yao. Icho badire utuntu fuma yao. Ya unofana kwa hapo. Sasa fuma yao hapo. Fuma yao kwa picha kumele. Ya marika mbuzi. Atezara wako ndio fuma hivi baba. Icho badire utufuma hivi unofana kuzoka kwa uri chenda una baba. Kapera. Wong rai singiru. Rai jende zvakanaka straight musuya iramba murumu. Aitora dinani napfuma yate zvaramba. Rai miro ndakupenda panyaya. Baba mwana mwana nyere nasi. Ungwari. Muskana ngauye pana muragara. Tanga no kwere. Murumu Dare nozi vasi kuti murumu mwana wacho ndiye. Amunoti pamusoro ikamutaura Pamusoro mwana wacho ndiye akabereka naye ndo. ane makore mangana? Ane 5 years. Ane 5 years. Makarorana gore ri 2018. naye baba ndiani wenya Akazwa. mapirika mvurudhara tati ava ndiani wenyu madzimai enyandi Wadzimana. mwana uyo akutaurwa naamai ava ndiwani Wana wewe wakaita dzimai. ati mwana uyo wako asi wako sei wataura kuti asi wako Ngadzipa akasimuka pamba. Akangosimuka chienda. Ana wangunesana naye. Nyaya tainesana ndeyekuti aiti pamurei. Aura aubereke. Auna mwana. Pakasimuka chienda saka dare rinopurwa sei kuti mwana asi wako iwewe kuti mwana uyu mukadzi wake tokutambisai apa vakutotaura chokwadi pari zvino. Vakutotaura pamberi padare pari zvino. iwo Mwana ndewangu. Asi pesa painzvika vasingatauri. vanga asingatauri koziziva nhasi uno kuzvitambira uchiti kudii Handitsvakatatera madss. oho Ndewangu. isusu manje zvatinoita atezvina vanhu zvatovambangana vachida kupfuma ndii isusu zvatinoita manje dara rikudzvanyirirei tinokupai mukana wokuenda kumadn test yacho tinokupai 2 weeks modzoka pano musa 22 kana madzoka pasina action yawaita shamwari mambo vanopa mutongo wenyaya yako nekuti nenge watadza kuita zvekutedzwa nedare handinoziziva uchanyepera dare kana kuti adzimai vachakupomera kuti mwana asi wako kana kuti vakupomera kuti mwana ndewako ikoko ndouchazvidzoka mari dzavo dzisakubatsira dare pana kuti atezvo wako wagona kupiwa pfuma yavo ukutenderana nazvo Baba vari kubikwa dzimai. Kumba kwavo. Vari kumba kwavo. Nguva yakareba sei? Vari 3 years. 3 years. Vari kumba kwavo. Kriye murukumba kwa baba wewe yuko mwenyewe kuchengeta 3 years babe zongororeyo 3 years iye mudzimai akanyarara kana kutora echena hapana
kudai mamurimiwo maiziona wose nama murume mabudza zvataura imimi zvamukamudza wekuti haubereke mwana hasi wako ari kutaura kuti ndo zvaakakudza imimi muchitambira muchikudii iyaya mashoko ekutanga kunzwa achitaura ko panombouya kumboka chiti ndikonoona mwana anenge achiona mwana wake saka pandakagara naye mwana kukurira mumba kwavo saka kwaigara naye kupa achiti mwana wani amen nawazinze zvakutaura shamani saka ndozvauparamira mwana mira waona kadombo katakuteka tatu musi wa 22 handitika pakasauya maresults panapa achitaura kuti iwewe mwana ndowako nati hasi wako tati mwamboita sei vari kukupa mutombo wazinza unoenda kuna tinashe mugado iwe mudzimai wanorarusira aiwa akamwana mwana wake timirire musi wa 22 maresults ouya achatibatsira kulevhura ground pamusoro changa indamutauro kwandinako pamaonero pakasarira nyaya panguva yakataurwa inini ndakwirira nhau yepfuma yangu handizivi kuti muna tombobvisa nyaya yemwana yari kuti mwana hasi wangu unga kushambira pano munyika muno munhu atendera kungogara nomwana womunhu pasina kana mari yaabvisa ungogara naye nyange pasina kuzvara ungonzi hapana chinobuda nokuti ini tarikwira pfuma iyi yakupinza yekuti mwana akazvarwa sei akadii handiye kumba kwavo inini ndiyo bedroom yamakanditi last time yangufanira kupinda mubedroom takapata nyarasa mwana waye ari kumba kwani ari kumba kwangu kwa akumba kwangu ariite pamusoro changa murume anongo adza aiuya baba ndayakuzona mhuri yangu akashanya here akaandiwa here akubasa here iye anomusha wake kwete vakanetsana kumba kwavo panodzi kumba kwavo ndokubva atevera mukwasha uyu ndikataura kana mataurana nhau dzenyu mawirirano changu kundooneka chete mudzokera zvondiri kumusha kwani kumusha kwenu baba regai kunzi isi kusataura zvimweka tingazokunyangadzira vamwe vanhu tinenge tinomaonera tengere tatomboita handitika uyu mukadzi womunhu achengetwa manzwa anenzveda kumurume wako pamwe vanhu vari kundedzana zvavari kundedzana namuchizi kumunomuchengetera chii mirai tivabetsere paukudhimandira pfuma yavo baba panapa panzi kuda pfuma yangu inoti handiti mombe danga handitika ndiye mwana yeiwa titaura zvake handiti ari kurambwa nomukwasha wenyu kuti hasi mwana wangu handimuona mambo havagoni kujaja kuti imi mugonopiwa mombe uyo aitaura kuti mwana hasi wenyu 1 2 pamombewo mai yamukutaura futi mambo havagoni kuijaja futi pasina mwana handitika 3 rusambo rwamukutaura enezvo mwana ari kumba kwenyu mimi muri kumuchengeta nyaya yenyu kana chijajwa isusu chatiri kuda musaita nyota yenyimo kana chiri chokwadi chokuti mwana hasi wake uyu kana kuti ari kunyepa kuti mwana ndewake achinyepera dare munomu tinomubata chete imi musaita nyota yenyimo yokukurumidza kutsenga pamusoro changa chokwadi chamutaura asi pano zvinotorwadza vanhu kana tava kusesa nyaya dziri so kuti unogona kudhonzerwa mwedzi 2-3 munhu achinitenga nyaya yake antoziva vakatotuma munhu wokuya kunotora kuta chivanhu kuti mwana adzikurongwa imimi ndimi munobatsira dare hamufanira kugara nouyu izvo tine zvinengewo zvichizinzwa iye anenge achizinzwa zvinenge zvaanenge zvichiitika ipopayo imi mune musingazviona teichida kubuirai imuno 3 years muchichengeta mwana uyo 3 years muchichengeta mwana uyo tikakubvunza imwe mubvunzo unogona kuiraira mwama murodzera chi munhu anonzi anoda kumurume wake anditika zvaakabvira pamba penyu akaita anoda murume wake anditi komukumuchengetera ika 3 years changambe vanhu kana vatadzirana ndiri vanogadziriswa kana vawirirana kudzokera zvokumba kwanu aiwa mukubvunzana dare kuti 3 years achigara izvo zvaasina zvarumero last time mirai akatipindura ndati haasi kuita zvarumero
makunibvunza mubvunzo wamakunza imimi nokuti imimi ndimurikupikisa zvakudaianzikupikisa inazvekupikisa uyu mwana achibvunza kuda zvomurume andizvozvo saka imimika ndosaka tikedza kubatsira kuti imimi musakanyota imimi dareka tinenge tichiona hakusi kuti uye kunzveka kwake kunopera kuta 22 ndo pana final decision tatu uyu akuramba kuti mwana hasi wake handiti zvozvo angofunga kundipedze nyaya izvangu uyu kana ati zvake mwana hasi wake darira rachangamiro yakandiya saizvozvo kaizvo ndoda kuzvitambira ndobva ndato nyaya yaita sei yapera ndochino pane chinogadzirwa here apa kamuti maondero edu vabereki ndinzweiwa muonekana nyaya yangu ava kunzvaro 3 years vakaroorana nomunhu asingava vabereki vawandii ukatarisa neeji inomudzimai uyu zvinokodzera here kuti baba vachengete munhu anowana mani imimi ndinoenda kuti chipedzerana nokuti vanhu vagona kuchengeta mwana usikana kawa kwa vakauya akawana pano chikomba vachitemana matemo ndoba toda kukununai kuti mubve mupi imomo hungu yaruda kuti mwana hasi wangu asi isusu tiri kuti wakarara nomwana womunhu bhadhara handiti ndipano nyaya yedu handiti handinomuza kuti nguva zvoyo akatora mwana wenyu handiti akambondiramba mudari muno aiwamataurakanyaya zvake munhu vanyamunga tindira kuzitaura ungazivanzi saka baba titekera mwana wenyu ndokumwana hasi chitotsida kwedzodrafta kumba kwozese ndikudzindikomudze zvatavanhu vava izvozve kuti tinoenzwa zvakawanda nenondonzwa zvakaita se zvakatowandisa futi zviri kubva kuseriko kwe akubhadhare asi zvomwana wake ndakuti mwana hamuzi ndozvake nomukadzi wake vachinonoedzera kana akatoramba changa meuda handidira mwana musikana notoguru wangu ndonochengeta pamusoro vanyamunga chinoitika kana akarara nemwana wenyu mwana asiri wake pfuma dzinosiyana kana akarara nemwana wenyu mwana ari wake zvakuru pfuma dzinoita sei futi wozarara asina kupa mwana naarara ane mwana munotofanira kunyora kuti mari iri kubhadharwa ndeyechii ndeyokurara here kana kuti ndeyokumara mwana ndozvoda maita zvakanaka chakamberi matipatsiro pamwepa matipatsurira ndiri kuti semapatsanwa kwamaita kawo iye ngachimupai jaji kuti akarara mwana wangu zvaabvuma muno mudare ndobva ndapedza zvangu pamwe pano kurambe aiva ndisi kuramba iye ndari kuchiti achazozvitsvaga zvinhu zvokumberi iye abvuma kurara mwana wangu saka ngachiitira izvozvo anozozvipedzisa kumberi kwake hamusi muboxing muno zviteramire muzivi kuti murikutongwana navo inini kudawo mwana wenyu uyo yaro 3 years uyo akapatsanura kana ndasvika pamba penyu muchanditi ndikudei pano mwana wenyu wasi kukwasha wenyu munayo ndipa ndoda kuti mubve ipapo maza mubabve ipapo kuti uyu ano murume wake kana vachindezera zvavari kunezera vasingaurirani ngavapedzerana handiti kana muchizoroodza pazvamuroodza pazvamuiri asi pfuma yenyu muchipiwa nouchi nouyu munhu ndopatiri pandiri ini handiti izvozvo chete chete zvandoda kuti mukabvisa izvozvo mune magona kuita kugadzirisa upenyu hwenyu koza mungachengete mwana akadaiso nokuti anotiwa nevanhu vakawandawo chokwadi changamiri ndikutsanangura ndini kuti vadongere mabasa nditanga rimwe chete ndira kuti pane nyaya dzimwe dzine zisangana kwazingafanira kuita sei kusangana saka ini ndopangachitawa mazopatsura kuti ati ndakabvuma kuti ndakarara nemwana wenyu saka ipapo ndipano kuti chimupatsira changamiri pamwe nyaya yake zvekuramba vanyamunga mufunge zvenyu pamunoona tichitaura zvimwe zvatinotaura zvingave zvingade kukutsamwisa imimi zvinenge zviri mudandare redare unenge uri mutemo wedare so imimi tiri kuti isusu
3 years muno mwana wenyu, imimi ndimi maipa zano mwana wenyu kuti iwe enda enda kudaro murume wako 3 years ndakakuchengeta, enda umubvunza kuti uchiri kufunga ine zvangu. So mungadai musina kusvika nhasi mukadai, so mungadai makatopedza udhara. 3 years hadzisi dzinofanira kuti imimi mubereki munhu mukuru muchengete mwana akadai 3 years, imi muchichengeta mhosva. Ndimi munotofanira kutobatsira mwana uyu kuti enda kudare mupedzane nomurume wako. Handiti Mapanza? Ndisi tinovaka misha yevana ava tichivatsvaga mavanenge vakahwanda adaita mukatopedza kare nyaya yenyu manzoka. Saka munenge makachengeta mhosva kumouya kuno kumakuti isisu tiri kuda kukudzvinyirira yeti tinenge tichitokutsvagai tichiziva kuti mune pamuri wrong. Plus iberega yeti kubatsire mwana wenyu achiri mwana mudiki handiti anogona kutororewa mishiro zvapfuma inodarika kubviswa nouyo handiti, asi magadzira zvinhu zvenyu zvokuti uyo mapedzerana naye mazo zvine mune muchichengeta zvinhu muchiti zvichazoti hazvibatsire chinhu. avanza isusu ana amai vedu tizoberekwa havana kurorowa nzvimbo imwe chete, asika vakatozororewa tikaberekwa tichitonzi taavana vako anhingi handiti, but mukuchengeta munhu anodiwa navanhu vakawanda aisizvo chokwadi kanamire kutaura kwenyu pamashoko ndikwanzwa sitereka, asi ndibanga tichikumbira tendepe kuti inzwa yakataura kwandoda kuedza ruva razhizha ndamachingounzwa here ndakunzwa zvomadhieni kumwana aramba mwana wake asingwangere ndati kana aramba ndani paanochengete kura sinobasa iye kana achinza kura akakwakata mwana kana kanzwa ngampe dhora unipa dhora zvaita se zvapera nendamba taminokosha varume taminokosha aiwa imwe nyama akubatara mati madhongi nomumba sanga sokutanga rimwe chete ndakazotambira kosi dzikusangana papi yaidzi dzikusangana papa madhongi nomumba amakusanganisa dzikusangana papa mati adzisangana pamwe chete saka inokwasiraiyangu chete tsika ndodzake ndokuzisa chaizvo asisadzika iwe wati mwana wako andozva ndizvo ndikauzoziva kuti mwana yeyo ndowako here kuti asi wako because iwe still kana ukanzi mwana ye asi wako asi iwe karara mwana womunhu handiti atezvara wako handiti mwana wako mwana wako hatinina asi karara mwana womunhu izwa here ndomatongera tinoita iyo kuti munofanira kupa zvezvei kunyange kana akati mwana anakasana yahamudi asi pfuma ye munopira kozi mwana wenyu akararika asi ukazoshukuda here handikazvikwanisa nenyaya yekuti ndiri kutoriritiro mwana wake ko wandiri kuchengeta saka zvekuti papa ndasiya basa ndauya kuno ndasiya basa ndauya kuno basa ratinobva raida sei rapera saka ini zvokuramba ndidzoka ndichakwanisa kana aramba mwana ndozoramba mwana nachibhadhara nababa wanguwo zvemusikane murume aiwa bhukura ina handisati ndakuisa asi nyaya yekuti iye manje unotouya zvina nditobhadhara inobereka Ukona nyaya inoitika ndekarutopara uyu murume uyu pano 3 years handiti avatumba kwavo handiti achitendewo nomutemo zvanganichaudza baba wacho handiti ngavarege kutiwanzira masaramuse kana vasada murume chete saka vavarita pa 3 years uko ngavangopa bhukuru murume wavo kuti achakuda handiti zvozikanwa kuti inouya maparadzana zvamakutotiita apa tinokubhadharisa izvakawanda ende chabvunzirwa nyaya yekuveri muri kuchiziva vanhu vemudza vamusatoni nechivaweni asi kumuda
zvinhu zvangu ndokwa zvinhu ndati asi murume ndomudazi zvinhu zvangu ndokwanitira saka mbusheyana kana singauye ndingatere muchuya akaenda kumadna test yabvuma zvekare yagona ida pamwe zvinokuda zvichivumana ndeweimix kana kuti ndo wake nyaya yakuparurika manje nemakuda tinozodzikadzika maningi nokuti tikatoona pa3 years imuchigara muri megare mati vanozvikomba mazva wo 3 years tinoti panapa 3 years haisi nyaya yekutamba nayo nosaiza muri mazva ramba munyatsorora zvakanaka wozinganda kutaura zvinozvama kutitira mafanisi vanototoza kunochikomba tinoda kutaura zvakajeka hazvizozvi mafanisi panapa makutoratidza kunge makutoda mambo panapa maitira mambo aiwa matengeza muno mudari amai kana kuchinga maya muno mudari ratidza respect ratidza hunhu hwekuti muri mwana womunhu abva kuno vabereki makaratidza hunhu picture yekutiratidza muno mudari iyoyo isina dzikadzi vedu kumba ende panapa hatitonesa achiti usauya ukapfeka mini usauya ukapfeka zambia kuratidza kuti tinenge chiti hunhu hwako ugadzirisike uri mupi uri muno mudari ndosaka tichitanga kutaurira mutemo kuti muno mudari machifi muda zvakati nezvikati nezvikati tikulekchirai saka mimi vakada kuratidza kabhevhe kenyaka kama kutitirani tokurova imbudzi mozoti mambo wavakaipa manza ndebvu dzedu dzinofanira kusvibira nesupu yenyu mimi kuzinzi ndisati majokisi muri pamberi papa hapana kana munhu wenyu panapa pamurikuona panapa ende mambo hasi zera renyu mambo munhu atozikana nehurumende mudzimi yaona nhasi tozikana kuti chief kandiya nhasi wakasita mudari rawo vari kutonga purezidendi vari kuziziva saka mimi makaratidza kabhedhe ngenyika muchiita kaka hatiwirirana tiratidze hunhu chikumbira riregerero mambo asatataura zvinotaura kumbira regerero